azvinomirira mushe panguva ino in the ruling party ZANU-PF vari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga kunzi unokonfranda aiwa Muchinguri over the recent co-option netweet yakaitiwa naPatrick Chinamasa. Sarapinda mashoko ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi panguva ino in the ruling party ZANU-PF zvinomira zvakanaka. Pane ma-meetings panguva ino ari kuscheduliwa, mamwe achikanzurwa zvikunyatskuratidza kuti zvinhu hazvina kumira mushe in the ruling party ZANU-PF. VP Constantino Chiwenga behind the scenes ari kuita zvake zviya kuti anyatskumeka sure kuti zvinhu zvaitwa negwara razvo mubato reZANU-PF. Subscribe or like on the bell icon. TV now panapa painda mafira kureva mudanyo rachiti today Chiwenga is meeting with Amai Muchinguri over Chinamasa's recent tweet. The meeting was initially scheduled for yesterday at ZANU-PF headquarters but was postponed to today. Chinamasa, who has the backing of President Mnangagwa, has refused to take down the tweet. Meanwhile, this post this one we found it pakozwa yendo yakanzi Harare Province Commissariat Department notice of meeting. Yakanzi the ZANU-PF Harare Province Commissariat Department hereby invites all affiliate leaders to the meeting scheduled to take place tomorrow 6 August 2025 at 12 p.m. This was the later meeting yakanga scheduled for yesterday. But panguva ine pari kunzi VP Constantino Chiwenga vaschedule a meeting awana Amai Muchinguri today. Panapa chonekwa kunzi the meeting which was scheduled for yesterday it was cancelled. Ameno ichaitiwa here zuva ranhasi. Mashoko ari kubuda panguva ine zvinoratidza kuti there is a fallout and panguva ino ameno kuti zvichapera mushe here mumameetings avari kuda kuita nekusangana pamusoro the co-option yakuda kwaChitagwirei. Unoona kunzi VP Constantino Chiwenga ari against the co-option yaTagwirei and we do not know kuti zvichapera mushe here vachawirirana kuti kudii. Ina comment section medu muze mafungo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.